Mabhasikoro ese emuri kuona akazara apayo mabhasikoro atengwa nehurumende yavaEmmerson Dambudzo Mnangagwa. Chinangwa chatengerwa mabhasikoro iyaya ari kufanha kupiwa maWar Veteran vakarwira nyika inoi kuti inge inowana kuzvitonga kuzere. Vari kucelebrata 46 years dzeindependence vachigamuchidzwa chipo chavo chemabhasikoro, zvichireva izvo kuti maWar Veteran marangarirwa basa ramakaita rekuenda kuhondo rekurwira nyika inoi kuti iwane kuzvitonga kuzere nechipo chebhasikoro. Asi inini zvangu semunhu asina kuenda kuhondo asi ndiri citizen renyika yeZimbabwe ndiri kuzoshamisikawo nemapostori vari kungoti pamberi ne2030 pamberi navaMnangagwa. Ndiri kuona kuti vari kupiwa maGD6, vari kupiwa ma10,000, vari kupiwa dzimba dzekugara. Asi maWar Veteran, vanhu vakaenda kuhondo vachibayiwa neminzwa vasina chekudya, vachirara musango, vachisiya mhuri dzavo, ndo vari kurangarirwa zvavo nechipo chebhasikoro after 46 years dzekuwana kuzvitonga kuzere. Ende chimwe chinhu chinondikatyamadza zvekare chinondityisa panyaya iyoyi, ndinoona zvangu kuti kumakore akaita sana 2008 maWar Veteran iyaya zvekare ndo vaibuda vachitaura kuti Zimbabwe hatisi kuzoibvumidza kutongwa nemunhu asina kuenda kuhondo kana kuti munhu anongowina maelection. Nyika inoi haina kuuya nepeni nepepa. Same maWar Veteran iyaya ndo vaitaura zvinhu zvakaita seizvozvo. Asi chave kundishamisa ndechekuti same munhu ari kutonga panguva yetiri inoi ndiye mumwe wavo wavakaenda naye kuhondo. Asi ndikuona panapa kuti maWar Veteran vari kujamuka, vari kupopota, ende mamwe maWar Veteran vatoramba kuenda kunocelebrata Independence Day nevamwe vavo, vachipa zvikonzero zvakawanda zvakasiyana siyana. Asi isusu semacitizens enyika yeZimbabwe zvekare tikadzoka kumakore akaita sana 2008 taitombosumudza muromo tichitaura, asi maWar Veteran mamwe chete iyaya zvekare ndo vaibuda vachidedzera kuti hatitongwe nemaborn free. Maborn free muri vatengesi, hamuna kuenda kuhondo, hamuna chemunotaura nezvenyika ino yeZimbabwe. Asi chave kundishamisa zvekare same maWar Veteran iyaya zvekare ndinoona pakawanda pavanotaura, vanondotaura vachiti imimi ama2K, imimi maborn free, mayouth eZimbabwe, sumudzai musoro, nyika yenyu iri kuurayiwa nemadhara, vachidedzera kuti takaenda kuhondo. But same maWar Veteran iyaya zvekare ndo vaimbobuda kumashure vachiti imimi maborn free, chimbonyararai. Amene kuti muri yeZimbabwe munenge muchimbodziona sei nyaya dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe, kuti kana dzemudanga dzotungana dzisisawirirane dzinenge dzauda kudzoka kumacitizens enyika yeZimbabwe. Asi kana zvichifamba zviri mupipeline, kana kuti vachidya vese, vachibira nyika vese, vachiraramisa mhuri dzavo, zvese zvavanenge vachiita zvinoita kunge zviri normal. Amene kuti munodzitongawo sei nyaya dzakaita seidzodzo. Isi tangoti tingouya tingodzitaura sezvo nhasi ririro zuva ravari kudedzera kuti rekuwana kuzvitonga kuzere, nekuti isusu pavakawana kuzvitonga kuzere pacho kana kuti pavakaenda kuhondo takange tisipo, sezvavanotaura kuti imimi hamudecide future yenyika because hamuna kuenda kuhondo. Asi chave kundishamisa zvekare ndinoona panapa kuti future yenyika iri kudecidwa nevamwe vanhu vanenge vakabatiswa chicken ini nekachigubhu kePepsi. Amene kuti munodzitongawo sei nyaya dzacho dzinenge dzichiitika munyika yedu.